아주 고맙고만 나봐. 이해하는 데다가 되지. 만나는 아리판. 엄마가 온게 아리판 같지. 엄마가 싸우면 주말에 좀 먹고 나온 아리판 맛이 왔지. 아시스 주머지 왕 도와갔지. 세시양마루 거기에 있는 오자. 하나 저 앞에 있는 정말 제가 샤인. 하나 빠진 아빠 하나. 고치나 치치파 치치왕마루 피자 메르메르 푸추고. 아싸 샴부 이치라고 다이. 이 바위 파파의 증거하야 저희. 제가 치치파 치치 물물이 파고. 아, 사장 보이지, 거 같지, 노래. 엔 다이 파치. 그대가 그냥 오자. 아멘. 그대가 그냥 오자. 아, 그나 굳이 지금 착하다는 뱅뱅뱅뱅. 노, 노, 그대가 노. 널 빨리 쓰셔, 그나 맞아, 노. 하나님 체지, 하나님 체지 양말 차이요. 아멘. 하나님 정말 수위가 이수 차이수. 아멘. 그래서 집안들과 분명히 가는 나고 파자는 노. 아직 집안으로 집파자니. 그래서 집안으로 도착하면. 아멘. 아직 아직 사실 양과 중매들 안 들어. 이런 거 보면 쓰는 젊은 시간 없으니 같은 일 아니. 요즘 많이 많이 가면 비즈니스. 장부에 오빠가 본 거 좀. 엄마야 구슬 차가 좋아하는 차가 오네 이마 보셨어 사회에 빨아 보이는 거 자 바나나 있지로 벌카 차주시와 차주시와 지세서 가다 야메 아들 주만님 무섭어 엄소로 파니 파주 이니 뭔들에 게라 if I see something we correct it deep 하고 나 이제 말이죠 파니 아멘 지체 말이 취해서 it's true If you like it, you don't like it, you like me, you don't like me. But if it's the truth is what it is. Hallelujah. Amen. Otherwise, never go far down nasty, as we are pushing us to what good they might have to you. Sakata, chasing, that is a game. Amen. Zumari Panap. Muri Page of Business in Mahavita, Mary. 아, 진짜 나로. 마프레드. 아멘. 아무튼에 그사지와. 그런 거 있잖아요. 그사지와 어디니? 와구지와. 지금도 나 스티딘. 지금과 저 강간이 사지 시래기래와. 아멘. We go on. 아멘. 이제 나도 풀어. 이제 나도. 아시아도 저자 아시지 바로. 제가 뭔가 체딘 아치샤 다루 로바가 같이 왕말 Even the redemption is how simple it is how simple it is Forgiveness is how exactly like that 무수와 부마 오지라 오지 아만 다타 말은 되게 그래 이제 지파 파이샤가 이거 제가 모이지 Move on 도시 말을 물어 봐라 크리스티 아멘 여기 냐고 치는 장아 치리에서 블랙에서 와치 장고 또는 왔는데 에로파 내 블라드 becomes clean 할렐루야 that's the power of the blood of Christ 도시가 치시 코셔서 주니시 도시 치나 마저지 룸폰이 소바치리 할렐루야 아멘 바리 보아스가 과연 야샤 자체가 완전히 봐 이즈 아멘 kana dzidzisa takapiwa nechipunhu rwaro mwari nechimura machidzidzisa nekugomedzera vanhu kuti varambe vari vairi vashoma varipiwana mavhae saka kana tauya panoso ndongo yekutsvaka mwari kunyengetedzana naye kukumira nyasha nemoni paari We've got problems. We've got other things. I don't even know. My husband has a problem, but it's other things. Being it shows or whatever. So I said, go far. Amen. When you see my phone, you should have a phone. Switch off my phone.
What is so important that can't wait for me until Monday? What is it? She. Nothing. Amen. So I phone in there, switch it off. Is it sugar pan? Amen. Because that's about to happen. Amen. If you're going well, that's okay now. Hallelujah. Amen. But I won't see her, not by church. My phone. She won't be all sleep when she don't need her. How important are you? She didn't use it. She showed me how to sleep at home. Wow, go push up with him. My phone is not going to be able to see him. This is how I'm going to pass in that phone. I'm going to go to the hospital. Why don't you have a phone? Only for the 5 o'clock. What do you know, Garapa? Pachea with 40 feet. Palen line. Can I join up a meter box? Meter G? Fago box. But between the four boxes, you know, they said, who paid you wine here? Wine here? Wine here? Because since the family is a good disconnector from Zubiti Gakuzo, just for the time it's been banana. Kuti tifokase pane zvatavinga. Amen. Rudzi zvakawanda zvinge zvita nyangu mumhepo mumwe amuchene. Amen. Vamwe vanofurwa nevaropa fazi chaivo. Amen. Amen. Nokuti hanzi ngirozi dzinochorokodza basa ripi? Why? Because vakada vairi navatatu muzita ramo nemi chadini? Chavo. Aripo. Munhu wake hationi. Asi tinozva kuti chii? Aripo. Aripo. Asi anoda vanhu mundama. Ndinoda vanondida. Vanondida chaimwe chavanodini? Vanondida vanhu vandiwana wana chii? Kupengete dzuva yacho na Jehovha. Amen. Amen. High divine. Amen. Hallelujah. Strive to enter through a narrow gate. As a strive. Chinaira. Amen. Amen. Hosana Paulos. Amen. Jesu chai chakato, vari nyama yake nemwiri wake. Amen. Kuzvapano zvangu yekuti akatomboti mwari dai zvaidzira dai mukombe kuti wandipfuura. Asi mwari ndakusoi kuda kwangu asi kuda kwenyu. Achiona nhamburi nemudzura ari nechisu. Hallelujah. Kuti tisungu kubve nokufa kwake. Amen. Kuti tione upenyu nerufu rwake. Amen. Kuti kutambudzika kwake kuti tisungure tisatambudzike. Amen. Divine grace. Ndo zvatinenge kazvina upenyu. Amen. These are spiritual matters. Zvinhu zvoruponiso. Amen. Norudzikinuro. Amen. Upenyu nevanhu vari murufu. Amen. Hariyoya. Amen. Ishe Jesu. Sangati zvikoshesa. Amen. Mabozana. Amen. Gadzve nemini kwatiri. Amen. Kana iri mvura munganyo rove. Amen. Kana uri moto munhatsve. Amen. Kwete kuti zvaunouya uyu unodzoka uri izvo. Zvawaiita ndozvaunongodzoka uchinopinda mazviri. Magwe. Amen. Amen. Takadziswa nomurana wamwari. Amen. We are disciples. Amen. Sevadzidzi vaJesu. They were disciples first and then they became apostles. Amen. Hallelujah. Amen. They were disciples because vaidzidza kumudzi kuna mudzidzi kuna mudzidzi. Hallelujah. Amen. Ye Jesu. Nesu otaka muna disciples in brother woman. Achiti tzitzisa. Nekuti raira. Nekuti temea makwara. Nekuti za jonzwa. Sa ndosa kamuchola kuningi nyambe asipo panyama. Apa mwe jonzwa tani. Hallelujah. Jima na uzira ikoko. Tinobata pane zvaakati tzitzisa. Nezvaanoramba achiti raira nemweya muchena anoramba achiti tzitzisa. Ndosaka mwona masikati mai akashuwa mchipatara mwati. Kugomo. Kugomo. Wakatumula njiwe jeloso. Adi njiwe kwa nashudini. Wachiwona.
munozvati pane zvinhu zvinoitika hazvii marehumuka pane reum iri physically kwoita reum iri kwozoita pane ine reum iri pakati yekuti une mori within the physical asi pachiitika zvinhu aleluya vachitoda mutumwazve vakatinhu vakatomutsvaka mumaa vari paitofamba vachimutsvaka kunomamoyo saka ngatisaitike kune munhu mumwe chete zvinoitika kwatiri chose kana tichitenda tichikoshesa chinamato chinamato chinotokosheswa nani nesu mwari anotoereswa nani nesu amoni padamutisunganga atomboda ku ari kutogana ari kutaura nei azova ari kutaura naye vakapofomanzwa meso avo aproja vane meso asi havaone vanoziva asi havanzwi vanenge vanoziva asi havazivi vanhu vakapofomanzwa namuchinda wenyika ino nambaenyika ino akavapofomanzi hai divai hauzwa azotaurwaya kunze ari pamukadzi wesamariya dai waitoziva ari ngutichi ndive mvura dai waiziva ndiwaitoa aanhuvangaparazanda kushaachi asika vanzi dzidzisai vadzidzani ivi vanhu vake ndosaka mbira chiyambachimira kudai chiyamba chiini chidzidzisa chibatsana parwendo rwoenda kupi ndinga aisi kuno hatina nhomba yevanhu kwete andimemba pakutangaiiarume nokuti ndakasani mukadzi wangu its okay butkana chii chokwadi let it be the truth kana zviizvo ngazive izvo kana pasina pano mutumwa ndoaaaaaondozonzimoro asina chechi kwete aitonza moropo moro mbaa ndozaanzi anoda saka kana wakada otoita zvemu chechi takaa tichikuita film dzichiti mwari haashandukiri vanhu vanhu ndovanotoshandukirani mwari hakwaniri vanhu vanhu ndovanotokwanirani chechi haishandukire kuita zvino zvevanhu vanhu ndovanotoida zvino zvayo ona kuti chechi kandogarwa mwari ndiyokasayo neyazvo aleluya ndingaita ku ndiri kunyanya kuramba tidai asi tiri kuda kuti tiri vanhu vechokwadi tisabata nekunetsa aleluya ndoda kuti inini handina dengaka aleluya ini handina denga radokwidza munhu ari paanaro ari kumusoro kudenga ndianoisa tsika dzacho nemirawo yacho nezvinodika nokupinda mudenga rani rake rani rake asi kune mazamba rari ane runyararo paradhiso inopindwa navatsveni nevanochengeta chii murawo zvinenge zvinhu zvina basa asi zvine basa but one thing I can tell you kudenga kune order izvi zvinhu I will repeat it all over every now and again I will repeat it kune order zvinhu zvekudenga it's not coincidental it's organized zvakarongwa zvine maitirwo azvo zvine nzira yazvo aleluya saka nechechi yacho yekudenga
nemuchunga ari kudenga ari panika is a reflection of where he is from, and his church represents what is in heaven and what is here. Amen. Ndosa kachicho wacha akatopiwa chachi vakupi mushure mekunge vapedza kuzvisa chirayiro mudenga nobachipiwa chiripodho raakatobva narukupi denga kuti achiuya narupapi kwanopanisa achitaura nemuromo wake Paul mazvi ako anoti ndaizvisa chirayiro zvichiti baba namwanakoma hanzi neni zvoti namaitiro acho odha yacho chaiyo musanzi ndo yakangoya nayo iyoyo maiti kafani. So we are a reflection of what is above. Amen. Saka we cannot change izvozvo manje reka zvizi zvani zvedu nezvekudenga. Amen. Christ for us to buy. Amen. Amen. Lord, that is the body. That's right. Hallelujah. Amen. Hanzi ngatigare ipango yekutorwa gweri tichidini tete kungotya tichitye tite zvakadini zvakanaka mafa edu. Amen. Sadaro Mwari anotitsanya. Bati kuna kake kwake Mwari nyangwe tisi mapenzi nyangwe tisi vakaipa kunyangwe tichimukira nyangwe tisinganzwisise kani ndo Mwari paakatsana nemunhu ndotida kuti inini ka wakandinayo ukaunoramba unodawo kudini my nature yemunhu yekuti tit for tat. So if you tat me I want tit you ndo nature yei asi Mwari haana kudaro mai ndangwe tichimunyangadza kunyange tichidi anongoti aiwa Mwari varegewa havana chavanodini fungai atori pamuchinji kwachitavi asi nevanhu God heaven Mwari ane nyasha mashoko ake kupedzisira ndarekuti Mwari varegewe hava havana chavanodini vakaregera ake mweya wake. Saka kunyange zvakadaro hativharirwe kunze asi tichine time to repent, time to change our ways. Hallelujah. Time to reflect back and say, kwetsi inguva nazvino ndidini ndigamuchire inguva nazvino ndidini ndigamuchire nokuti ichiringo yekutendeka kwedu, ichiringo yekunatswa kwedu, ichikugadzirwa nguva yekugadzirwa nei neshoko mhaka yedu Selete
Africa yedu. Tinotenda nokudzidziswa pataitwa nomupirisita. Tine rombo rakanaka kunge mupirisita ari pakati pedu achitidzoredzera. Ibasa romunhu ari nharirire pakati pavanhu. Kupota achitakura ignorensi yavanhu achienda nayo pamberi pamwari kuti anyengetedze Mwari. Mwari arege kutsamwira vanhu nokuvaparadza zvakafanira utere hwavo. Saka tinotenda nokudzidziswa uku kuti hasha dzamwari dzirege kumuka nokuda kwokuita kwedu. Ndizvo zvimwe chete zvaitemwa naPaulo weTasso echiti hama, ndoita seiko nomuviri worufu? Nokuti zvandinoda kuita zvakanaka handizvo zvandinoita, asi zvandakavenga zvandinonyatsokunzwa kuti zvazviitwe nomunhu waMwari ndinobvuma ndaita izvozvo. Zvino ndiandikanganinzira pamuviri worufu, Africa yedu. Saka tinotenda nokudzoredzerwa, kugadzirwa kuti Mwari agone kusvika pakati pedu, nokuti Mwari mutsvene. Nomumwe musi Jehovha akafunga kusvika paungano yavaIsraeri achida kuti vanhu vatende kuna Mozisi varege kumuzvidza vamuteerere. Ndokubva audza Mozisi akati, chiudza vana vaIsraeri ava kuti ngavazvitaure mazuva matatu vasuke nguo dzavo varege kuswedera kuvakadzi, nokuti nezvaretatu ndichazviratidza kuvanhu ava. Mozisi ndokubva audza vana vaIsraeri vakadanidzira nenzwi guru vakati, zvose zvarayirwa naJehovha tichazviita. Zvikanzi uvarayire chose kuti varege kuswedera kugomo kana kubata jinga regomo, nokuti ndichaburuka ndichizviratidza pamusoro pegomo reSinai. Zvirokwazvo nezuva retatu mamba kwedza zuva richigere kubuda, vaIsraeri vakangonzwa kunenge kudengenyeka kwenyika nokutinhira kwaiva chisari matende, vachibuda kuti vatarire kuti vatapwa here nomuvengi kana chii chaitika. Vakaona gomo reSinai richifuta moto chusi chichisunga chienda mudenga, hwamanda dzichirira nemhengi ichitinhira. Zvikavavhundutsa vakati kuna Mozisi, Mozisi chitaurai nesu, imi Mwari arege kutaura nesu nokuti tingafa. Vakanyengetedza Mozisi vakatiza